Nyika yose iri surprised nevanhu veZANU-PF. Vari kuonekwa kunzi vanhu veZANU-PF kubva years back patakabva muna 2023 kuchiitwa maelections vaipusha vachiti vision 2030 ed 2030, but just because of one punch yaitwa naVP Constantino Chiwenga on Wednesday, panguva inei vanhu vabva vachinja nyaya dzavo nezvava kutaura. Now they've been derailed. Vakutotaura nhau dzema 2028 harmonized elections. Sapina mashoko ari kuda panguva ino. Remember subscribe, like, on the bell icon. BBC iri kuchikomenda pane mapost ari kuitwa nemaZANU-PF patriots. Vabuda kunyora vachiti checkpoint, one punch from Chiwenga. Now they are in 6s and 7s talking about 2028 elections. Anoposta this post yemaZANU-PF patriots anokona yakanzi Comrade ED said prepare for 2028 elections victory. Today, Comrade ED pointed cadres, comrades, towards 2028 elections campaign victory. Addressing the ZANU-PF Central Committee meeting today, His Excellency President ED Mnangagwa underscored the critical importance of introspecting to win the hearts and minds of the citizens. Ndo mashoko akufambiswa panapa nemapatriots zviri kutoshamisa vanhu kuti these guys, they've been wasting their resources, wasting their energy vachiva vataura nhau dze2030, pazvinozoratidza kuti these guys, they do not have confidence nezvavanoda. Right now vatochinja the course and the main points panapa, vaitochinja nyaya dzavo. Now they are now focusing nema 2028 elections. Mashoko ari kunyazobuda pachena anozoratidza kuti the ruling party ZANU-PF mune vanhu vasina focus, vasiri kunyatsoziva zvavari kuda, especially mayouths. These guys, they are just following, vari kungoenda kurungoenda nemhepo vachingopepereka. Tiudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Chinyazoratidza kuti the ruling party ZANU-PF kune kwatiri kuenda here. Embotiudzai muri veZimbabwe, embotiudza mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pena comment section medu mutiudze mafunguro enyu. So subscribe, like pamwe chete nekutina on the bell icon.